Ipapa tokutaurira takasimba ende hatisi kumbokunyenyeredza. Yes. Product tinayo ufunge. Yes. Ndosaka uchiona kuti hatina pressure yekuadvertisa vhangeri stereki. Yes. The product ikanyatsonaka zvakanaka naka inozviadvertisa yega. Ukaona uchiti mangwana uri kuZTV kuswera mangwana uri kupowa FM uyai kune service tine judgment night kuisa mapotsa Harare yese. Hauna product. Ah, ndikutaura chokwadi. Hauna product. Iko zvino izvi vanhu vanokrosa neHarare vachibva kunana Chipinge uko vachienda kuMount Darwin vachienda kuKaranda. Vanhu vanosiya vana Parirenyatwa nana Gomo ava vachienda kuKaranda. Asati amboona isu Karanda Hospital ichiadvertisa kuti tinorapa kuno. Asi vanhu vakasvika paKaranda vakapora zvakanaka-naka, vakabatwa zvakanaka, vakapiwa mishonga yakachipa, vana chiremba vacho vanova nehanya nevarwere. Vanhu vanodzoka iti akomanaka, endei kuKaranda kana muri serious muchida kupora. Asi panewspaper unozoverenga pakona paine advert kuna chiremba ari kuMfakose ane makwenza anorapa zvirwere zvese. Unoshaya kuti ko vamwe varwere vamakaporesa vadii kungotaurirawo vamwe mari yamapedza muchibhadhara advert hamuna product. Yes. Nemukadzi chaiye ukaona achipenda face sterek nekuminura sterek mukati hamuna chirimo igaba chairo chairo risina chinhu. Amen. Mukadzi anofanira kungogeza ungozorova mafuta zvinhu zvinongori normal. Kwete kuti ukatarisa face yake so anenge azora white wash. Haleluya. Unonge uchati bvisai pendi tizivane. Mumwe murume akazoridza mhere pakati peusiku because pendi dziya dziya dzakarohwa nemagumbeze ka munhu akarara ndobva murume aita nyota ndokuenda kukicheni kunochera mvura paakadzoka ndokuti handinganwe mvura murima rega ndibatidze light ndokubva anyatsoona shasha yakarohwa nehope pendi dzapera akade mukadzi akati kochii zvikanzi ndozvawakaita izvi masikaitesa yataichiti uri munhu akanaka zibunu rakadai so hauna kunaka iwewe ende uchiita zvinhu zvakaoma kudaro ndakaroora munhu asiriri saka Mwari unotaura nekuparidzwa kwevhangeri ndiyo method yekutanga inotaurwa naMwari nayo. Hebrews chapter 1 verse 1 kusvikira pa 2. Mwari wakataura kare kumadzibaba muvaporofita nemigove mizhinji uye nemitowo mizhinji. Mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaporofita nemigove mizhinji uye nemitowo mizhinji. Asi pakupedzisira kwamazuva ano, pakupedzisira kwamazuva ano, wakataura kwatiri mumwanakomana wake, wakataura kwatiri mumwanakomana waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvose, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvake zvose, waakaitawo naye nyika, waakaitawo naye nyika. Ndiye chadzera chokubwinya kwaMwari, ndiye chadzera chokubwinya kwake, mufananidzo waMwari asingaonekwi, mufananidzo wake chaiye, unochengeta zvinhu zvese nesimba reshoko rake, unochengeta zvinhu zvose nenzwi ne